Waserema kurukota. Yangu kaini kuisa mchidimbu shoti. Ini ndino shipana mkazi pamba. Pakutanga kushipana kutaka kita shigara tisi pamba wakapisemba. Tashipana atiro maraini. Ndobvunza atiro maraini kuvapisemba. Ndiri kubasa unotengese mbudzi, taitengesa maskati. Azoone kuti ndasvika ndobvunza mbudzi adziri apo dziripi unoti handizivi. Nhara ndazonitaura kuti mbudzi rotsvaka dziritengeswa nomaraini. Ndosiya zvakadaro. Mbudzi azonoti nhara anoona kuti mbudzi inotengeswa anaende sikuru pasina munhu. Tadza kutengeswa usiku 10 o'clock korufukuro mbudzi inotengeswa usiku. Ndozobvunza futi mbudzi dziri kushota dziri kuendepi unoti handizivi. Vanhu vozonitaura mbudzi dziri pakati ndakatera dzimwe mbudzi ndikadzona dziri mbudzi dzinotengeserwa. Ndikatenge kana magambudzi kufika pamba ndatenga magambudzi ndipindise mumunda kana matanga akatorwa akatengeserwa tenda yaSangataria. Ndikaenda marata pamba akatorwa akatengeserwa tenda yaSangataria. Gore rapera apari ndakarima magwere. Ndinotenga magwere fertilizer mbeu ndotenga ndose ndori mapamba. Ndochiti ndauda kuenda kubasa mwana apima magarden mairi magwere. Mwana apima magarden mairi magwere. Iye uya kuti wapimire magarden mairi magwere. Kwakutore magwere ati handiti nemachi nemagwere. Atori magwere ako kumutse mwana warara. Mwana ovati andi magwere mwatora nemuchini mutsirei ngobva petuke kumba kwatore bhemba kwautime chihuri chakarere pakarere mwana paya kwauro mwana ngebhemba ari mwana ngebhemba muchoro mwana ngebhemba ere ndodoko ndone mwana iyo vatodini vanitema apa ngebhemba kubva ndirume apa chironda apa pamuromo weso wabva iso vanaenda kudini hospital vanaenda kumangara nyangu mapurisa nyaya yangu yakandotsikwa kumapurisa yaizonyasa izobudisa zvakanaka vandaziende parurwa ndobva ndafuna vasadhokita dini yandise kutauna sachazotaura kuti kudhete yako musi wakati wandasiyana nazvo wandaziende kwahonde kwachishavumani ndoswa ndirase shavumani ndo nyaya yendinayo tochipa nemukadzi asi ndikabereka chikuno abereka chanopopota saka chishavumani akati chazodini tozokudaidza inisi hatina kuzodaidza ubva zondifona kuti mbuya tadini tadaidza taana pana achitaura nyaya yako wandatsanangudza nyaya yangu ubva zondoti chazokudaidza handina kuzodaidzwa kusvika nhasi izvizvi unouya kubva kumusha echendogara kumukwambo mukwambo wacho hausati pabhadharo akabve anaiwanisira chipana mukwambo wacho haasi abvunzira asi ndikwana ndidini ndikwana ndikugara ini handitauriri ndikamufonera haadairi foni yangu une chitupa changu unoramba nechitupa changu unofamba nechitupa changu ngandiye muridzi wechitupa iye wacho haana chitupa ndakati ende kumba kwenye moto wechitupa mutore mabhiri titore sana akaramba ndikaito mutore chitupa nanhasi haana chitupa iye wacho kusvika nanhasi zvinodini zvinonetsa iyo zvisi mwana wazorora mwana arora ndakababuna asara ari baba kubva ati mwana haarora tengesai mombe dzakasika dzedanga dzepi takaguru mombe tengesai mombe ndikubvunzira mukadzi takandikubvunzira mukadzi kugwero akapopota akatukana abereki ekwakarorwa mwana kuti wazoi kubvunzira ndii undaane murora saka imwe wazomutambirire kuko ndikaende mumunda kuti ndini kusakura munda mwacho iye unokakaita ambushi hauiba munda mwacho kusakura unokati ambushi kuti pamunda ipo pachauyani asi ndarime kudaro magwero acho nemadhumba acho zvese unochera neshamwari dzake kuti ndizotorawo chekuti ndichiende kuondwa kubasa haatendi ndo nyangu chipana izvi zvawachiti pasitendi pendakaponda babangu ini wakudzinge mwana wandakape pasitendi kuti mwana iye warora chigarawo pasitendi apo wauchiti mwana iyena ibvapo pamazuva aperapo ukaite kun'anga akati 3 days ariyo akarareyo akaswereyo ariyo ndozofonera munhu kuti munhu uri ari kumba kwenyu echiswereyo echigareyo pamba pachipesa paperezati mabhotoro mombe dzangu dziri kupera kufa matamwe mwangu wese mwaiswe mvura zvakazi ini wakandouya akarere pamba pangu akaswera echindimirira handisiripo kati saka ii mwaiitei naye muchita kuti oyarere pamba penyu nyaya yataura ngei hazi kutsanudzi nyaya yataura ngei ndimamirira akaite nyaya muchidimbu domestic violence regara ipasikuana azimanetsa inini nyaya iyi ndinotora inshort ngekuti pamusoro ndinozi memory sashiri nyaya iyi ndinotora inshort ndikaitaura kwayakanga yakarebesa kuti nharo ndeyoupenyu hwangu handiri panapa inini kugara mukati memusha kwamao chakushinga nekuda kurohwa dai ndandisingadi kurohwa ini ndakasimuka ndikaenda kumba kwamai yangu murume uyu unondishungurudza nyaya dzangu inondishungurudza inyaya dzemubhuruko vako akaita nyaya dzake dzemubhurukwa unoenda kutsvaka mai yangu ari pahonde kopinza mai yangu mukati menyaya dzake dzemubhuruko makoko ane nyaya yaakaita yagiresi chuu musana wangu une injury mapepa ndinayo ekuklinika sinorapwa bada nyino 180 kuda kurapwa murume anondibhadhara mariwo nanhasi injury ndinayomusana ndikurohwa ndiye murume uyu foni iyi ndokumundibetsero foni ine meseji irimo mufoni mangu ine meseji irimo yandakatukwa ndiye murume uyu murume uyu
hapana kuti ndinogona ere kuitaura ngekuti makazarana. Murume uyu ndakaenda ndikakobatsiwa kwandinobatsiwa nhoro ndeupenyu. Iye ari apa akabata zvepasashiri handitauriri asi inini ndiri panapa nditono nhoroondo yemukati memusha wawo ndinotaura zvakadai. Murume uyu pamwe anga akaiswawo zvaanga asikafanira kuroora. Murume uyu akatuka kuti uya utore zviro zvako beche rakazare mvura hure kutodza mai rakaribara meseji irimo mufoni mangu. Zviro zvizvi zvakandishungurudza mukati memwoyo wangu nanhasi ndiri kurwadziwa. Mai angu anofonirwa kuzi mai angu ngauye padare. Murume uyu haoni mai angu samai. Kufa kwakaita babangu ane tenezi ndiri nhera ndini hatadzi kumwe takabva tiri 5 mumusha medu. Haoni mai angu semunhu ba. Pakaitike nyaya dzinotaura dzemuroro akape murora wavo $5 kugweru. Murora akauya mumusha akatoti baba andipe $5. $5 ine mashoko akataurika ndibaba akataura ndibaba asi mashoko aya ndikataura munotema nokati memusha uno ndobva ndanyarara. Muzoti murora kana ari parwanzi murora akaite mimba mai ndio unoita ita basa ndikunoti mudumbu memumwana uyu makamira mushere ngoti munhu akasvita kuronoka akaremera. Ndakatambudzika nemurora ndikaenda naye kwandaenda kuti murora hana mativi kusvika pakuti murora akuza kunobereka ndakaitawo chiwani chandakazwawo nokuti nini murora kutanga fedzibhoni yangu ndiyekukanana sokozibhoni ndiye mukomana ena ndobva ndaenda kokuda kuti pabhanzi vanga vangodziwe chisefi ndakaona murora wangu ane zvaanazvo inini pandiri panapa sandambosangana nazvo ndobva ndaenda pana umwe mbuya akurawo notogachira vanhu munharaunda. Murara wangu anga ane zviro zvakachuka pandakapinza maoko angu kudai zvakasara zvakandamira mumaoko mangu. Ndakapinza papai pabhanzi ana mai anogadzira pane bhanzi inozi munhu unogadzira kugadzira kuti ndikubereka. Murara wangu ka tazoenda patakaenda takabva taenda kukiriniki ubva atatswa nemanesi. Manesi akaenda kuti nyangwisa isusu tine dambudziko rekuti kana anhu ari kuya kobara kukiriniki hatichaiti nguva yazvimutemo noti kana munhu ari kuya kukiriniki munomutora mametisa pamubhedha motarisa kuti munhu unoga akadini akamira wani tiri kutoshisha. Nyangwisa tiri kutoti munhu akanaka unomaudirivhari mwedzi wake wa8 inomaudirivhari hazvitichaitetiba kuti zviro zvaanazvo zvipiswe mazwa munhu yakotoenda kusifa. Inini ndakazvigamusira kuti zviro zviripo ndakafonera mai nini anogara pasipiti mai murora akadai asi zvako ngezvekuti pastage yaari ane 8 months panoda kuzi aende kugeneral aende kuonekwa kuti zvaano zvakamira wani kobva penyu imimi nemurume kwete nemurora demamutombotitaurira kuti ndakuzwa muri kuti mubhurugwa inini pamusoro panyaya yangu yandinonyanya kushungudziwa nemurumeka yandiramba ndishama chipinza panyaya murume wangu unondishungudza pakuti pazviro zvake zvese zvaanondiitira panyaya yakadzi inini ndinozosvika mukuzvibata kuti murume wangu ndezvaari kuita saka ndichidarokoka panyaya anozotopinza nyaya kuti adzinge murora ingori hayo nhayo yekuti imwe nhawa iri kuzopindira ichizopindira panyaya dziri kurekesa saka nyaya dzaanondishungudza kuti adai ndinotorwadziwa maningi sengekuti zvinoti kana tikahamba kwatinohamba mamhepo ari kuwaise kunedza kumurume kana kumukadzi asi unozoona kuti hii ndiramba ndichishungurudziwa pa imbori nyaya ndiramba ndichishungurudziwa pa iwo acho aya kicheni yangu akapisa ndine kamwana kangu kari grade zvakari grade 6 ndakaenda kukiriniki kobaise mwanangu ndikapetuka ndakatoti kubude pamagambo pane magambo ndakapetuka pamba pasina kitchen chandosara chidziro apa kitchen ndiyo ndakaiwakisa ndakatoiwakisa ndikaiya zvidhina ndikaiplastisa ndakandopetuka pamhatso pasina bhati yando kitchen bedzi isina chidziro kusvika pamba kitchen hapana ndakati ndikati inini zvatonaka ndaenda kukiriniki dai ndakarara umba mune mwana mubandi saka munongo angachachiro musi haana zvakanditarira kuti kitchen yacho ngeiba asi ndakazotozwa zuzi akapise kitchen akaenda kwamupurisa wasambo ndadini ndapise kitchen inokova ndatonyarara handina zvandakatoroka ndakamutsamwira kuti kitchen wapisa wadai zvinotaura hisi dzeupenyu hwangu dzakareba asi ini ndinogara mukati memushoni kushingira kude kuroka ndozvo ndinotaura hangu in short. Nyaya yenyu zviri kudaro ingori nyaya yekuti marriage menyu munoita kufungira nekusazwisana hamugomutaura pese pasi kugara pese pasi muchitaura kuti zvinhu zviri kumbofamba sei handizvo
hapana kutaurana. Mese mune hasha. Mese hamuzoreki. Baba pepo. Ndikutoona mai mama tofumba zvibhakira muri kutaura kuti tofumba nezvibhakira. Pane pamwe panozondiita. Ndinokuita kuti huta nehasha. Ndinodzamiwa noupenyu hwangu she. Inini here ndinodzamiwa. Panozondirwadza ngepekuti murume uyu ndakamubarira na6 mukoma ndakamukomana kaugara kamwana kangu karaba ndakakabara neinjadisana sisekuru akanditambira kuchipatara akanga ari mukusha kuti iwe wabviswa kusakubva ukaunzwa panapa ndinochigamuchira chirechi asi ndakazvitenda mwana usana wangu wakatanga kuzvimba ndaapa stage yekuti paipai ndaapa position yekuti ndanodirivhana mwana baba aya akafonirwa nemukunda wavo uyu Priska anga akamira agara baba andisunjira kuti ndiri kurwadziwa ndakarwadziwa aripo auya ofu yawo anotanga kufarwa ndezezezari baba ini ndakurwadziwa pane zvondari asi akaenda kumutse mwana komana akarora uya kuti mukoperekedze mai inini mwana komana aya kwakundiperekedza kuiwa kwausara akarara mazwa ndande inini madha ndaenda kona matisa kumurora akati une shuwa chimai wa kuti watenda kuuya namai komai aya akamudise mwana unaye bwanzi sei akabva apiridzwa mwana komana kuti petuka kumba baba ako iwe kana ari atuma iweyo ashaisha chiro chinozondirwadza ngechekuti pakurwara pamurora kuti murora kwapa delivery ndakaenda nemurora wangu kutani inini ndokandasvika pandadzingwa ndi baba aya kuzipetuka kumba ndikapetuka kumba foshuwa murora akabara ndisiyo mombe mari yemombe 300 yanotaura akatengesa mombe yawo akadini akaya pamusoro pazvemurora akazondisira murume kuti imimi makadzingwa ndi baba kutauni kuti hamuna kukozera kuya mari yemombe Murugara sei? Atiwirani, atitauri tese. Murugara sei? Mugara chikunetsa. Murugara wana. Mugara chikunetsa ma. Kuna ndinakaburira pamena kakafadzira uyu. Mugara chikunetsa. Ndikaenda kumba kwawo. Mune wana 6 murugara sei? Mira imimi chamuruda. Muruda counseling. Muruda session yecounseling. Yakasima. Munouraya. Munokwadzana pana chaurayana wozi ashanzi hama iyo anokurone ne12 pounds amaogana iri bhemba ibhemba apa chironda chipana musana wake wakaparadza musana mambo kaya pamusoro mambo musana chakaitika pamusana pakafemumbi pamba basi anchati kuzwa mutu madetails because umwe naumwe ane zvake uyo ane mapepa ake nemapika ake guys upenyu hwakakosha behave kana mono tazikuita siyanai makakwana muri wapenyu musi zvirema mukada kuzosiyana marema dzana hazvibatsiriwa kana mono chinhu hachisi kuita chamuruda imi muruda kanzering kubva vanhu vakunoziva vanokwanisa kubatsirai wasina feva wasina side vanokutaurira nezveupenyu upenyu hwakakosherei handibaba kuzozwa nyaya dzenyuka it's more like a fight every day saka ndinoshata unacho munobara nguva iyi mururwa every mururwa saka nguva yekuzoita vana murugadzira nguva muriona because fight yenyu is more like every time pamunongosangana ifight asi anhu mukati memusha wandakarohwa pakati pemusha wandakarohwa ndichitaura nyaya dzavo kuti honai zviri kuita mukoma wanyu honai zviri kudai hapana munhu unogone kugara kuti tinogadziswa pakuzi hazi paite nyaya ndikatigadzise nyaya iri kuitika pai ndakatoenda kuna baba sarari baba apuwe murume wangu akatanga ndakaenda zikataurika kanokwana katatu nemari yangu yebhazi asi hapana chandakaona chakaita kusvika pakuti ndakuti ndakatoshamisika utoona kwautosiza mani yokukukoti ndisina nyandiro yendinoziva izvozvi zvisomurona ene akandirwesa ndakarohwa panapa ine anhu airi achindipopotera airi achindiro asi baba haana kana nekuti ane chaakabvunza kumurora akangoramba akangonyarara asi ndakadini ndakarohwa hangu ndikaramba ndakadini ndakanyarara ndakurweswa neanhu aindakadini aindakaba muchirweswa makadii madii nyaya ikomune kutika murora wangu inini wemwana wangu haatotauri neni munhu andara naye baba imi baba kuti munotaura naye inini ndikataura baba murume wanyu munotaura naye baba ndikada kutaura nawo ndikuti wabvunze chiro chachahada iyi mari yawo yaanosenza pabasa handina kana musi ndakambopiwe kutora kusi oba akauya kumba anandiwa ndizoti baba masiyo here mari yechigayo obva asiye dhora pei yawo yaanotambira handizivi pamba pavo paari kugara pari kuti azogara kwemukunda handipazivi and hatodi kuti ndisvikepo asi amuzogara mese ini ndinogara hangu kumusha ndinogara kumusha inini iwo anogara kutauni
asi iwo anozoita zveofi anogona kusenda ofi yaodini wouya kuti saka ipapapa ndo panondishungudza kuti saka murume uyo anokurotora neni ndiro nechido chekutotora gandera ari pambaka unoite apeno kudzira warume ka awadi munhu anoita zvamuita hakuna murume unomira iye vachikadzi ngodzai mai varume ka vanokuda muyana kuti murume anokuti masunga akadzika murisei izvi zvekutsveredza izvi ini natozvidoni uya imenika mudzikisa izvi momira imhayo kaida muine pointi yakadaka zvakaitika mukati ndangodzikani nyaya yacho inoteerereka pamba pacho paneka usati kana fodze kupedza basa zake yake kuti kudzoka kuti ukaredhio kaya munhu kanachozondekunaumba kwanda munhu aiiaseishumba ngale mumwe tii agone uda munhu pamusoro imambo inengati kuti maziva kutanga dai ndikatenge hembe maziva kutanga ndikatenge hembe ndikatenge trouser kana raipiswa baba baba hana space bakuna mai yangu hake mai hana basa imi kamugarire kenyu mudiwa hivi aida kuti utobara wana kuti makana masixika imi pane pakawanda pamunowirirana padiki diki pamunozopesana bodo nasi ngaba mine kuti vanhu vararaka 6 apeno kuti marara kangani wanowirirana kana wani nzara saka tikadzoka panevo tichiti umwe pamusoro umwe pasika munogatisana but volume ngaite shoma mai mukazi anoita zvamuita zvika unochaiwa tisingazvipromoti but kungoita submissive point yako kona daikuita kubudisa zvinezvi unombomira ozoti adzikamaota ababaibaiba ndandoti zvakati mukaita makwikwiga maenda hausi ekutaura tinoti arwe ngano unotero maraini mano tichitaure makuhwa maraini mano pakarwayo pabuka paningoti amwine mushonga ikweyi wakauya kumba kwako domwine mushonga pamupango wazvibondedza pamupango apedza uchibondedza pamupango doti achikwara kubva nekuporipota mapurisa kuma ndati mapurisa ndati munhu uyu ndakaripota nenyaya yangu hamunondibatsire panyaya yangu asi munhu waiva achiripota atande kuripota andi kubasa kusimuka iko wandirowa saka isai kuti ite protection order yechildren abuse ndikaya ndikwe ndikasika ndikatati makamupema 150 kuti mwana atenge mbudzi acho zvedu zvanoti achitengesa mwana yavhosukuru huku dzatengesa unosvika pachina kuzacho huku dzadzadzirapa dzaenderi ndakupiwa ngesimuka yemari kuti chekete ndiite huku anotora mai achatora mari achisa anondikaise mwana kuti mbudzi dzangu dzendakadza ndoise vanatete nananga munini nanavo vanongoti chii kunenyama akamira ndinatete mbina uri kwaba munini pakataura kuti akandibatsira pana chakandibatsira pa ndiwo anotouya chonesa mungori tuka hakuna kana uri hama dzemukadzi hakuna hama dzemumba hakuna waripo pakanyorwa pamakanyora ini ndakaenda kune kwafarufunosipasakatani mai avo akamira akaita mai avo mai acho akabara akatondibvunza ari kuti ndakanga ndida kuti ndibvunza kuti zvatambuzwa zviri kusazi kwanyorwa samanisi wakaenda komangana nyaya kuti wakarohwa here zvambobvepi ndikati ina ndinenge nduziva bakati ndatofanirwa ndimairorenzi kuti hazimeti ati hazingaenda komangana nyaya kwani mamambonitasa ndimai akatobara zvandauita ndichakutsvagai ndokudaidzai musva ndokudaidzai ndokutsvagirai marriage counselor wokuti ambotaure nenzi auri kuti dambudziko rei chairo ripa because mataura macound accusation wakanichaya chekumanzeka nzunguireeka kuchayawo kwakati wakatema nejekoini kakutemawo nedombo wakadai ndikazodaiwo wakadai ndikazodaiwo unokwadzana mborera namahara andizvo kana munoona mukunetsana kuti amugarisani kasiyai chimbomira yekubara chimbomira and last say angava musora vamuti last ndiwe last here ndisi sekuchiendaona kusiyana kuzi kubva bangu achapenyi kusvika nazvinonetsana izvi wakubvise kutotore munhu dzabangwe akuikorambanana panapa
taura titakuti kubatsirei ndimugare zvakanaka ndosaka ndakusati barambana ndokusatira marriage counselor. Marriage counselor wakubatsirai kana unoti hazviiti hazvitadzi zvinimozoita wozombozifuga iri kuti mukarambana nhasi uyo ari kuendeka kari kuendeka funga ono ana ndinofunga wada ndinofunga ndinofunga mari yechikoro. It's not about the money. It's about parental love. Parental love. Do it important. Mwana atorwadzwa baba ndakubati uyo deti mwana zvinotomurwadza zvinomubata kana asina kuitira izvo. Saka akatadza kukuitira izvo zvanobva kuwenga. Unanya chibere? Anobva kuwenga. Saka ngatimboti chayogadzisa. Kana zvazoramba ndozvoita zvimwe. Muri mwadaro nekuti ngatimboitirega ndimbokupei chi ndikutsvagire marriage kanzira mubatsirei then kana zvaramba toona toita sei. ende munhu ngabatsirike. ndokumbira kuti andi kuchitupa changu kuti angafambi nechitupa changu iye ukatadzoti abereki atadzachitupa changu ana magepa asi kutaura kuti hazi inini anohamba nechitupa changu zuro nditori kumba pamukunda wangu ndobva akafutangofa akatokangodofona kuti ndipe chitupa changu. Ipai munhu chitupa chake chinombodadamuzira kuti kugara nacho kwandoita nacho ndikugara pokuti anga achisire panyaya yekuti kubaiwa anhu anende kupfuma chenyu chiripi ini birth certificate rangu rakarasika ndakatozinyanga saka pandakatozotora mamutarika zvakanesa kuti birth ipai murume uyu chitupa chake. Munoziva here kuti munhu kufamba usina chitupa imhosva. chitupa chake kuti nditori nacho kana mupei tisikatoa chitupa chikumuyu mukapisa vana mabirth certificate mutoresa sei? panyaya yemabirth certificate tikatazopapinde papapo hapena kuti iye akazvifambisa sei. Ana angu amatane mabirth certificate andikuziva kuti akafamba sei. Ane munhu akakatoresa ana angu nemabirth certificate anoziva kuti zvakafamba sei. Chachitupa ungapesa daimaimbokwa kana mwana wekuchadzira munotipe mwana wemamara naye muri kukocha ndimupe zvokutaura ataure izvi kubatsira anaiza kuti basa munozotaura zvese izvi kuna marriage counselor. Counselor yokutaura kuti zvamunoita zvakashata iwewe itaisho marriage imofana chinoita mambo kuti kubasa kunosa akandori namba dzekubasa wakazvivhunduka idzi mhatso kubasa kunoshandira uri imwe yawo ndaona mukaza zvakandozi medium ningi unofunda nekubasa kwe ndazwe namba dzine foni mangu ndiwani kwewo penda isenza kubasa kumusha kwete zvemagangusi mekadzipe watiswe basa binosina orowa baba munangu mwana uyo akazindibvisa kumushanda kana kugara kushikanga mbako waita kai kushikanga waituka nemaroja pamwe mhatso kubasa kuti mangwanani ndiri kumusha kumurora kwandara unohwani mugwenzi yena kudai ndikafure baba pemurora kati mangwanani baba wautomutuka waziti baba mangwanani ngewo saka ndonyarara ere nemurora ndichidange pamba pemurora uri pamba pake unohwani mugwenzi pendapedzire kubve kumusha pendapedzire zvekumusha wakahwati magwere munhu ndito ndatomuka na2 ndakwete kupasi ndinachiti mukomana upanikidzwa ngatozodini moni musatenda tese ndatomuka ndandete pamukomana achamwana ngateni totomona yote zviri hati mukadzokera wando magwero 2 am hamunhu kwechiniperekedza handipikana chikafu chiko nacho basa chikafu chinoduka ngemwana handina chikafu chino ndikabaini chikafu chinoduka ngemwana chiregai torai mafoni ipai mafoni ono ndozodaidza wauya wanetumia akaona kuti basi zvonazvanaka zvomunoita zvazviitira andi saka enda mupe mafoni ndiya mafoni namba